ngaaite zveZANU-PF. Angada kukombera Nelson Chamisa. Nelson Chamisa ari kurana nyika here? Ari kurana nyika here? Nderipi bodyguard raNelson Chamisa rakambobuda richiti ndatambura nenzara, asi masoja haasi kubuda here achiti tatambura nenzara. Mapurisa ari kugadha Mnangagwa day in day out, havasi kubuda here vachitaura vachichema nenzara. How many police officers has died nekuda kwemasalaries asina kwari kuvaendesa? Ngaasade kupa vanhu hasha vanga vasinei naye, ende ngaasade kuuya papublic platform achida kutsvaga vanhu kuti vataure kuti vagowana kuuraya vanhu neZANU-PF yake. Saka nhasi atadze Chamisa akafusirai triple C mukati achagona. Akukudzira kuti hakuna constitution. Iwe tiudze kuti muZimbabwe mune constitution here nhasi. What constitution do we have in Zimbabwe? What constitution do we have in Zimbabwe? Inotendera kuti mhondi inofamba ichitaura zvainoda pajekerere yosiyiwa ichienda. Where do you see that? Where do you see that in the world? DJ Holy Vogue. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Tikudzoka ipapa. Kurunzi Chamisa auya kwamuri men of God, other spiritual guidance. Whatever is happening now. Munompere advice yo yekuti God advice that I'll give Chamisa is, it's better to be the tail of an elephant than to be a head of a mosquito. Zvekutanga mapati papa hazvishandi. Zimbabwe panongoita one state part. Kwabata nevese nanamonzora vonopinda muZANU-PF vese. Vanonwana here pekugara. Ochinotsvaga even ukashanda kana uri true leader zvinozongobuda. Enda pasi pevakuru. Unodzidza uri pasi pevakuru. Imomo munozonovhotwa kunzi atingatore kuti atungamirire nyika ndiani. True leader anozoonekwa imomo. Zvekutenga mapati kweka hazvisi kuzvova zvakashanda. ZANU-PF ichatonga hanzi silent killer. Uchashamisika wasvika kudenga wasvika ZANU-PF ichitonga ikoko. Hanzi chasungwa pasi chasungwa kudenga. Unosvika ZANU-PF iri kuheaven ichitonga. Silent killer kuf kef ipapa mukutotaura mati president Mnangagwa kusvika vafa. ZANU-PF iri kuti iyo vanotonga mafa muri mpenya zvite. Imuda kuti vatonge kusvika rini? Now, me personally, I would want President ED to vatonge kusvika 2028. But the way the vision is excellent, why not him completing it? Ngavangopedza chinhu ichi. Ngavangocomplete just 2 years. Haungarwadze 2 years nemunhu ari kugona basa so. Munhu ari kunasa kurava basa so. Kusvika 2030. Handiti tapedza yakomplete. Only Wamukase. I'm going to make this short. Asi ndinozoshuvira kuti Passion Java anzwe this audio. And asafunge kuti tese tiri maprofita kana kuti tinozi tiri maprofita enhema. Sa iye ajaira kurarama sehonye. Ngaaregedze kufunga kuti maZimbabweans ese anorarama sehonye inongorarama nelife is. Ndo zvakamuita kuti arambwe nemukadzi kuUK. Abva anokupinda muUK nekuti haafungi. Anofunga kuti kana yeye apinda muZANU-PF akapiwa chiakwa naananingrini nayo ari kutaura kuti ane mari dzake, ari kufunga kuti munhu wese ari kubenefita saizvozvo. Isu hatitodi kubenefita sehonye. We need to work for ourselves with our hands. Iye ihonye ihure rinomira patouchline kuti riwane life. I would like him to hear this audio. Ngaasiyane naNelson Chamisa, iye kana achida kuita zveZANU-PF ngaaite zveZANU-PF. Angada kukombera Nelson Chamisa. Nelson Chamisa ari kurana nyika here? Ari kurana nyika here? Nderipi bodyguard raNelson Chamisa rakambobuda richiti ndatambura nenzara,
asi masoja haasi kubuda here achiti tatambura nenzara. Mapurisa ari kugadha Mnangagwa day in day out havasi kubuda here vachitaura kuti vachichema nenzara. How many police officers has died nekuda kwemasalaries asina kwari kuvaendesa? Ngaasade kupa vanhu hasha vanga vasinei naye, ende ngaasade kuuya papublic platform achida kutsvaga vanhu kuti vataure kuti vagowana kuuraya vanhu neZANU-PF yake. To hell with his devil plans. Ngaanzwe audio iyi, kana zvichitoita uchigona kumusendera direct to his inbox, send it to his inbox. Ndati Passion Java, you are just a Lucifer, you are just a nothing. You are a killer also like your father Mnangagwa. Ngazvizive izvozvo kuti imhondi munyika yeZimbabwe is nothing. Saka ngaazive this audio. Ndikukumbira, he must leave Nelson Chamisa alone. We have never complained about Nelson Chamisa because we know what happened with Triple C. We know what happened with MDC. We know what happened with Logan Changira. Saka he must keep quiet. He must keep quiet when it comes to Nelson Chamisa. Nelson Chamisa is going to be the Zimbabwean president. No matter what she does, ZANU-PF kana vasingadi. Izvozvo ngazviite, ngazvikipe that in mind. Zvake zvekuda kuuya vachitsvaga ropa, vakutsvaga ropa raJanuary. Vakushaya kwekuriwanira karopa. Angati kombe gadhibhodhi remunhu asina ari kutozviitira life yake. Chamisa has never stolen anything from anyone. And he will never. Amanje zvakutedza kuti tichitomuda Chamisa uye zvakatonyanyisa kudarika madira taimiita. If it means they are going to hunt us down, they will hunt us all down in support with Chamisa. No, ndozvo vakajaira. Ndozvo vakajaira. Ngaadzokereka kuUK kwaibreak nako, nhasi havachinaka. Munomara chakauya chikadriver zvimataxi zvino zvapera. Wakutsvaga kamari dzeZANU-PF. Ukwane Passion, ukwane, tatisina basa newe, tatisina kana basa newe, but zvawakuda kuita izvi wakunyanya kuenderera. Siyana nevanhu vasinei newe, vasiye vaite life dzavo. Iwe urumba mako, ita nezvomba mako. Chamisa arumba mako, aruta nezvomba make. Isu tiri kwa Chamisa toita nezvomba medu navaChamisa. Iwe une ZANU-PF, ita nezvomba menyu neZANU-PF. Why do you always stick your nose pamusiri kudiwa? When ZANU-PF makatoroiwa nemakafa, you always stick your nose pamusiri kutombodiwa. What have Chamisa to do with you muZANU-PF man? Akamboyera akati muZANU-PF vanhu ngavadai. Chamisa ringodza kuti toda kuchinja nyika, nyika ende murugare chete. For you and for everyone in Zimbabwe. Not for only Chamisa. And if otherwise zvatoda anogona kusatobenefita kana anything. Iwe nene chigobenefita. But still iwe since uri muZANU-PF, stick in your lane. Now, Komana, why can't you just run your race? Do godo, do umondi. Ivapo man Passion iwo. Ivapo. Ivapo tibvire kumepo. Wakutigumbura manje. Wakuzotigumbura manje. Aizve. Iwe, Chamisa hana waakatiza. Chamisa imi makauya mukamutorera pati. Mushishandisa Chabangu. Do you know that tatizvizivi izvozvo? There's nothing you can tell us about Chamisa chatisingazivi. You use Madam Kupe. You use Montora because those are the blood suckers like you. Saka nhasi atadze Chamisa akafusira ika Triple C mukati achagona. Akukudzira kuti hakuna constitution. Iwe tiudze kuti muZimbabwe mune constitution here nhasi. What constitution do we have in Zimbabwe? What constitution do we have in Zimbabwe? Inotendera kuti mhondi inofamba ichitaura zvainoda pajekerere. Yosiiwa ichienda. Where do you see that? Where do you see that in the world? Akwana mani osangobata bate vanhu kana waona usisina mari ka enda zvakanaka kuZANU-PF wako unotsvaga mari zvakanaka. Siyana nevanhu iwe Java iwe. Siyana nevanhu ende regedza kutanisha zita revanhu kwavo. Nokuti wobuda unogona kumburumbudza. Enda uchimisa muromo wakaumburukwa nechidembo iwe. Udzikame uite mushe vese vanhu vari kukombera navo havasadzisi mbavha dziri kupa mari dzenyika. Ndechipi chipatara chiri kurana right now munyika? Why are you living in South Africa if everything is right in Zimbabwe? What do you want in South Africa? What do you want in Cape Town? Chauri kutsvaga muCape Town chi? Handi kutya kugara kumashure kuJoburg kuti vanokunhonga vakakudzosera. Apa kana bepa racho uchitorina futi wangu uchidhura savamwe.
haukwani mani pashoniwo, haukugumbura nyika yeZimbabwe manje, haukuzotigumbura. Enda kuvanhu vako vakapusa vanobvuma kuti uri muprofita sake mani. Zvausimbokunyara apa uchiita zvisina basa rese, but kwakuda kuenda uko kwakutambira mudziva manje. Aiwa, ita semunhu mukuru. Tsvaga mari yako zvakanaka, kwete kutsvaga mari yako nekuda kutuka mumwe munhu ari kuzviitira unhu hwake. Chamisa kunyange akanzi amuka achiita sei, we will follow him because he is the true leader we have ever have in Zimbabwe. Chamisa haana kumbobvira atambira chinhu chemahara, haana kumbobvira atambira, haana. Saka unoda kuti Chamisa agadzire mabasa api muchimutarisa kupinda muofisi? Mabasa api unoda kuti acreate? Tell me. Anocreate basa ndi minister. Vana mavetera vari kumakrietera mabasa azvino, vana vari kufamba vakashama, vari kushama pamafacebook, vana mavetera varipo. Havasiro maminista, havasi kugadzira mabasa wani. Kwana maniwo. Vana Kembo Mahajanti kusavaritaisa kuziva kuti vakaritaya chete hamuna vachadyi mari. Zvinoita kuti mudhara ane 80 something years achembera apera kudaro ari kutadza kuzvijeka, aramba achidzoka kuzoita vice president chi. Are you telling me kuti imi muZANU-PF hamuna vana vadoko who are capable to lead the country? Hazvina musoro zvamuri kutaura izvi. Hazvina kana musoro izvi. Hazvina musoro. Alright, Chamisa aramba. Munangagwana kuramba here? Munangagwana Chiwenga 2017 havana kuwirirana here kuti we run for one term, indozopindawo pa second term. Munangagwana kuramba. Ezvino is seeking for third term. Chicho zvanti greediness. Saka Chamisa kumuri kuti Chamisa akapinda muofisi mupi maarambira. Tinoona kukura tikati vanhu makuru izvo nepfungwa dzinenge dzemwana ari grey asati atobufamba. What are you trying to say? Chii chauri kutaura? Munangagwana kutonga here from 2017 up to 2023 election. Izvo anti muri kunetsana muZANU-PF imomo mune division muZANU-PF which we don't even care about. The ZANU-PF division is yours. It's not our battle to help you win it. That's why muri kurwadziwa. Atifita kubatsira battle yenyu. Ndagara ndakazvitaura pano kuti vageza handitombowa support kana because is a ZANU-PF puppet. Namanje I will still say the same. Hondo yemuZANU-PF ndiye muZANU-PF itime ega ikoko. But don't put your fingers pamunhu asina ini chekuita nemi. Please, Passion Jaff. Ita upenyu hwako siyana naNelson Chamisa. Also, you are not a politician, you are a fake prophet. Uri ng'anga yenhema. Saka nyarara uri kuwa uriko. Ung'anga wako wenhema uri kwauri. Hauchabhadharika ung'anga wenhema. Vakukuziva kuti uri ng'anga yenhema haina kana chainogona kupa. Unoshaiwa kana mudziyo mutsvairo kuti uchipa vanhu vako kuti varambe vachidzoka. Dzikame iwe.